Masquera say, Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana tanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe tavigirai nyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa, nyaya yabuditswa na Betty Makoni. Uyo akambobuda ndofunga mawiki apfuura achitaura iye achiti famu rawamutangadura anzi raionwa nebrother yake uyo anonzi Elijah Marume Makoni. Akabuda achitaura iye achiti yanga brother yake anonzi Moses Makoni anzi akashaika mushure mekunge adirauna at the same farm mugore 1983 and akabva avigwa besides their uncle pafarm irori. Now pane nyaya yakunetsa hanzi makuru avo haachawanikwe pafarm rawamutangadura hanzi and even maremains avo asi kuzikanwa kunzi akaiswa kupi. Abuda achichema achitaura achiti ari kukumbira kumhuri yeZimbabwe iwanikwe ichimubatsira kuti aone maremains ehama dzake mhuri yeZimbabwe. Nyaya yabuditswa neZimbo Live TV vachitaura vachiti in a heartfelt post on a Facebook page, Betty disclosed that her uncle Elijah Marume Makoni was the rightful owner of Leshin Farm before his passing in 1989. Her younger brother, Moses Chigarire Makoni, had tragically drowned at the same farm on January 1, 1983 and was buried there beside their uncle. Baba mukuru vangu ndivo vaive muridzi wefarm iro ramuri kuona. Vaive vakavigwa pafarm papo nebrother yangu inonditevera in 1983 and 1989, she wrote. But to the family shock and pain, Betty says they were never informed when the graves were allegedly removed. Hanzi makuva ese akabviswa pasina ini kana ani wemhuri yekwaMakoni being informed. I don't know where the remains of my brother are. Now, after more than 40 years of mourning, she is calling on the public and Zimbabwean government for help in locating the remains of her brother so he can finally give him a dignified burial alongside their ancestors in their village. Chero kuine kwavakaisa my brother ndinomutora and will give him a decent burial. Betty Makoni's plea is not just a family matter, it touches on broader issues of land ownership, dignity for the dead, and historical justice for those whose stories have been buried with them. Ndomabuditsiro aitwa nyaya yemhuri yeZimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya itudziwo zvamuri kufunga mucomment section. Uri kubatikana nenyaya yehanzvadzi yangu, ndotenda nekundibatsira kwamuri kuita. Tatopererwa. Saka uyu mukomana akashaika gore ra1983. Baba mukuru Elijah Makoni, kuye kunonzwa Makoni kwaMakoni kuchitungwisa, akashaika 1989. Saka makuva aya baba vasati vashaika, baba Forimbo vakamboafambira. Zvakaitika purazi rinenge rakatenge, baba mukuru vakatenga kune murungu iye ainzi Lishen. Ndokuenda nesi ikoko kuti tonopemberera zvaiitwa ikoko. Hanzvadzi ndokubva yawira mvura ndokubva imomo. Nanasi hazvipe mupfungwa mangu. Saka ashaika kudaro bhangovigwa papurazi. Baba mukuru vachibva vati musazotengesa purazi iri nokuti ndopandichavigwawo, naitaviga mwana wedu ipapo. Zvinhu zvakasiyiwa neloya rinonzi Zihumbe Mutambanengwe. Ndiye akatanga kutengesa zvinhu izvi. Ana Mutangadura kuti vakazochinja sei mapepa zvinenge zvakutoda a whole investigation yezvinhu zvaMakoni nokuti hazvina kufambiswa zvakanaka. Saka tinokwanisa kukupai information iyo, hatichazivi kuti akatenga kubva kunani ndiani, asi kuri kuita kunge Mutangadura uyu akaitwa zvekuurayiwa. Saka chatinenge taakutoda ibasa rekutoti tinoona kuti makuva acho achitoripo here mairi. Kunoti imba hombe farmhouse, then ivo vanga vakavigwa like 50 meters away kubva pafarmhouse ipapo. Saka kutongotsvagawo makuva chete.
Beti makoni ngatinyare aiwa Beti chimbotinyara yamai tiri panguva yekuchema waMutangadura handitika Joseph anga aripo mazuva esaya from marimwe zuro paseri pacho he was there and all these past years why were you not asking guva rehandadzi yako Beti why were you not asking about that grave wakadi kuzviendesa pasocial media achiripo muridzi wenyaya now havasisipo vaMutangadura Mutangazzi havasisipo. You want to stand there, please. Beti tinyarewo manini. Hapana anosimuka achitaura kuti murume uya anga aine mwoyo wakaipa. I'm telling you from a hure perspective. Sazoti ndaidanana ndandiri bhururu wemunhu aidanana naMutangadura. Ati munhu iye akazororwa akamubva kuCanada aigara kuchitorisa musikana iye atoone different life. But ndandiri tsikanitsike. So I know Mutangazzi. Ndaipiwa nyama for free. Ndakarana kantini yangu for 2 years. Na Mutangadura that Joe wakati tatenda yo wakazorwa uri murume engori mukadzi iwewe you know missed opportunities you know so Beti Makoni stay in your lane. I know this man. I know apana munhu anokudza Joseph. I know so please I beg Beti rest habi rest aticheme Joseph zvakanaka Jojo arabasha Beti ndofunga mangozvinzwira mega muri yeZimbabwe rufu rwaMutangadura rwabuda nyaya dzakawanda dzimwe dzechokwadi dzimwe dzekunyepa pane another lady abudawo achitaura yachiti ane nhumbu yaMutangadura hanzi ende ari kudawo share yeestate singaziva kuti is this a skit kana kuti ndofunga vazhinji mamboona video iri kune mamwe maplatforms asi takuigirai kuna vasina kuona toti mungonzwa zvataura nemukadzi uyu mobva matiudza zvamuri kufunga mucomment section. Kana zvakanyanya nerufu rwaJoseph Mutangadura ndarwadziwa zvakanyanya. Joseph Mutangadura andisiya ndine nhumbu ine 6 months. Takatanga kudanana 2023 ndopatakatanga kudanana. Anga ari murume akanaka zvisingatomboiti ende achigona rudo. Kana uina Joseph waingonzwa kuti paanenge ari panzvimbo soga waingonzwa kuti zvakanaka kuwa pano munhu anga angori kind. Saka ndopandakangofunga gore kuti baba vandofanira kuvaitira mwana. Saka ndasiwa ndine nhumbu ine 6 months but ndoda kutenda Mwari zvakanyanya nezvandakaitirwa naJoseph Mutangadura. Anga andiwakisira imba kumadokero. Ndofunga kwangu chitoiswa kurutoiswa magetsi izvozvi zvokutoti September unoyu ndiri kutopinda. Saka ndonzwa kukudza Mwari neizvozvo. Ndarwadziwa zvakanyanya nerufu rwaJoseph. Ugoona zvinoitika kana munhu akuda kufa mufunge. Ipapa paweekend tanga tiri tese tiri kuMikosi Hotel ndokwatakawa nenguva menoti zvinongoita kana munhu akuda kufaka. Kazhinji kacho pandainge ndina Mutangadura kazhinji Mutangadura ingogona kana kugambura porridge ka1 otorara but chero zvakadaro wainyatsonzwa kuti ndashandwa panapa. But ipapo paweekend ipapa patabuda zvanga zvisinganzwisisike padiki angangoda kukambura padiki angangoda kukambura but handina kutoziva kuti ndo kuonekedzana nawaMutangadura. Ndarwadziwa zvakanyanya nerufu rwemumwe wangu but chinhu chandakadzidza ndechekuti mukada kutarisa kuti vanhu vane utsinye vaya vatinoshuvira kuti munhu uyu ane utsinye hwakanyanya dai Mwari angomutora. Munhu iyeyo Mwari hatomudiwo. Mwari anoda vanhu vane moyo wakanaka ndo vanhu vaanotora. Kana kutarisa kuti vaya vanenge vaine utsinye achingoita zvakashata so Mwari hatovadiwo. Ndosaka muchiona vanhu vaya vane moyo yakanaka vachikasika kufa. Saka ndine kutenda kuti nerimwe ramazuva Mwari achandisanganisa neshamwari yangu Joseph Mutangadura. Ndabatikana, ndarwadziwa. Anga ari murume ane rudo zvakanyanya. Taitamba chikudo, taita segwa. Ndabatikana zvakanyanya mufunge henyu. But Mwari achatisanganisa kudenga. Ndichingokumbirawo kune mhuri
Mutangadura kuti kuno ndakatakura vana matwins. Kwangu kutaura kuchinzi kune vana 28 waJoseph Mutangadura, but inini nhumbi yandakatakura ine vana matwins. Saka kuwasanganisa pamwe chete vanoita 30. Saka ndanichizokumbirawo nenyasha dzaMwari. Kunyange Joe akasiya andiitirawo zvimwe zvinhu, handidi kunyepa, ndakasiya ndagadzirirwa upenyu imba, ndakasiya ndagadzirirwa upenyu, but